Charity Nyarko. All right. Muswa 26 takanidzana namai avani nawe 26 February. Muswa avandipindura mashoko akandituka mashoko ekuti iwe uri dota handidadirwi newe uri dota lazi ndakukunyudza ndo mashoko akanditaurira lazi mechi yandakataura maboko kudzichitsa ishoma pane handida kukuita ndo mashoko akanditaurira. Muswa 27 apa yanga 26 kuma 10 dzemakuseni tiri kuendesa mombe kusango ndopatakanesana naye vantuka mashoko yayo. Muswa 28 February usiku kuma 10 dzeusiku imba yangu ivyacha erakawana ndakazomutswa nevana waibva wanditi mwana angararema mamune grade 7 neECDA wakomana wese ndokazondimutsa kuzouya kuma 10 dzeusiku mama mukai imba iri kutsva ndamhanya kubata ndichindosvika pamba papa ndakangodaidzira papa mandiri ipapo ndikati mukadzi wadhainero apisa imba yangu ndotaura nevana vayo nemashoko angadi anganditaurira mandati akanditi dota mandati dota iro rabuda pachina dota rake ranga ari kutaura kuti uri dota ndorazouya izadzikisa dota rake kuma 10 dzeusiku village rakaungana rikaona chiti kwechi usiku iwowo moto waenzi wakatangira kuseri pana akaona wakatangira kuseri pepa ndokukatangira moto saka mwana imba yakaita easy kudini kutsva nenhau yekuti pairara vana papaine mutariko ihembe saka hembe dzakaenda kotapira moto ndotokwadzika panoti panorara vana. Saka pandakazomuka ini pauya akandimutsa uyu ndopandakaona mudiki ari ndopandakapinda asi mwana ari mukati pandakazopinda mukati mwana wayo anga magobhezi akatotapira moto akatorara nemusoro akatofuga nemusoro ndopandakavhura magobhezi aichokoma ndakuritsa mwana andaoti ndichipinde ti pamwe ndingakwanise kuona hembe kana kundoburitsawo monake vanewa ndakatadza ndopandakavanatsva andakuna vireji rakazoungana imba yakatodi yatodonha mukati papasina kana chakasokobuda kana inomo zvinhu zvese zvakatsvaka vana vangu vakangosara nehembe dzepamwe ndopatakatawo takaendesa nyaya mumapurisa mapurisa vazondifonera muswa 31 Machi ndopakazondifonera chikati yenyu kuti iyeyo isuspect munhu wenyu because ini ndakatsanangura ndikati munhu isuspect munhu wandinofungidzira ndiye ningi nekuti nemasoko akanditaurira saka vakazondifonera kuti yenyu tiende kukoti haiti nekuti isuspect munhu wamurifungira saka ndopandakandichendinyorera tsamba yekuti ndiende kwamama nyaya yangu iende kutongwa kwamama ndobva vakandinyorera tsamba iyi ndakazoenda kunyanga muswa 17 mwezi uno kuzopera tsamba iyi ndova kuti kamwe yakabuda kumapurisa. yakapimwa nekuti pamusoro pemhosva yakanhakanara musi wa 28 February 2026 tinokuzivisa kuti hapana achasungwa kana kuti awanikwa aine mhosva pari zvino kana paine zvinenge zvazoitika tinenge tichikuzivisai. Kwese kwakatifonera iwo misi wamwoyo wacho vakatotaura pandakati inini ndokumbira kuti kwamama vakazotaura vati kana pane zvazoonekwa ari iyi ndopainenge yapera mhuka huru yatakamboita pamusoro mamiriro akaita tsamba iyi iri kutaura kuti pending possible and further investigations kureva kuti nyaya iyi kwavari haisati yaraswa wachinayo pakabuda umwe umbowo nyowani nyaya iyi ichiri kuenderera zvakataura saka isusu hatikwanisi kunga tiri kupinda maindi pari zvino
kusvika mapurisa ati case Why? closed. Yandi ukuyavharwa ndopaichidzoka kuno Yes, kana kuitaura ichitaura kuti tiri kungomira vari kugadzira kuda kutsvaka zvazviri kuti moto wakazofamba sei chii chakaitika kuti mubaitsve andinoona toka takasika isusu kuibata toibata tinonzi tapinda pamberi pavo nyaya dzese kana dzichinzi dzaenda kumapurisa dzinotanga dzapedzwa uku dzochizobva pabheki kwete kuti rimwe gumbo mushonga neisau atikanyanya kuerengera inyaya inesi pakanzi CR 040326 mhosva yenyu inamba 4 iri yemuna March 26 kuZimbabwe Republic Police. Mapanzi Zimbabwe Republic Police Nyanga box 50 Nyanga. Mapanzi outcome of report received. Zvabuda kubva mune zvamakataura. Reference to your report to the police on 20C802 it is advised that kubva pamakaripota musi wa 28 February 2020 taukudzaiswa kuti as a result of investigations carried out, nekuferefeta kwatakaita, an arrest has been made and the accused has been found guilty or not guilty. No arrest has been made. Hapana msungo watatita baba. B. The relevant papers are held by this station pending possible and further investigations. Mapepa ye mhosva takachaachengeta takamirira umbovu unozoenderera mberi. In the event of any new development you by file, kana paine chazobuda muchange muchizoziviswa ngupa bata zvichiva izvo ndizvo zvakabva kupolisi. Asi inini dai makaenda kupolisi mimudinoti inini ndaakubvisa mapurisa nyaya yangu ndaakuibvisa kumapurisa monyora inonzi withdrawal affidavit anokunyoresa inonzi because makaenda mbiti ndoda kunzwa kuti nyaya yangu yapapa ndopa wakabva wachikudza izvi kuchiwa nyaya ino tichinayo. Asi inini munoenda ino mapolisi monyora inonzi affidavit kuti ini nyaya yangu handichadiba kuti itwe nemi mapurisa ndakuibvisa pai mumaoko menyu. Inini nemumhangari wangu ndakuenda kunopedzerana kumatare nemusungwa wangu wandiri kufungidzira ndakuenda kunopedzerana dare redu rechiwana mobva manyora mobva masainzi. Zvichireva izvo kuti mukauya kuno kumatare edu echiwana tikashandisawo mazinata edu nechichichii zvese zvaizvo uye akazobatwa nemhosva ozobvuma pamwe kunozoita mbeu ozoona azvimbirwa ozobvuma kuti shuwa ndii ndakaita haachatongi kairiba because makanga matobvisa kare nyaya yenyu kuti ini handichadi kuti mapurisa aitise muite because munonzora ino makanyorwa napo handichadi kuti ndiite kuti mapurisa aite. Saka ino zvivo kuti titiite uyo anoita mufakaini anouya kuno obva azobatwa nemhosva abatwa nemhosva odzokera kuti kupolisi kuti mapolisi mapepa wari kuti kudai. Saka ini munonyora muchanyora mega affidavit munoziva affidavit monyora affidavit muchiti ini ndinopika ndinonzi chibvuri ndinopika pamberi paMwari kuti ndaakubvisa nyaya yangu mumaoko enyu mapurisa nekuda kwezvikonzero zvakati taakuenda kumatare edu echiwana mapurisa obva achinyorawo kudai paanokupa ipepa rakadai anonyora kuti musungwa wega ati nyaya yakaakuibvisa mumaoko edu esu mapurisa taakuendesa kudare rechiwana. Saka wese wanoziva nezvechiwana onai nyaya mapazvizire ndo zvanomutsanangura asi mukanomutsanangudza kuti akumonyora affidavit kuti akuibvisa nyangu. Saka izvezvo hamuna affidavit ramakaita zvichireva kuti hamuna kuibvisa kumapurisa asi tienda ndinoibvisa because polisi inozonyora mubhuku mayo case closed consent of complainant zvireva kuti nyaya yedu taivhara nekuda kwekuti isu nemumhangari taita sei tatenderana maaffidavit akati obva achini pakusoro pamusoro pambotaura nyaya inongotinda muno kudare aiwa yakatongwa imwe yakanzi iri mapurisa
saka ndakazoenda kuti ndipepe ende imwe Ndienda kupisa kumba. imwe yekutsvaka imba yakanzi inotanga yataurwa mumapurisi dzakaparwa dziri dziri mbiri mbiri tu saka imwani yezitanga inoenda saka ndichienda imunekise kudaro mapurisa koimai mukutadza kunyatsowira munova zvinoitiwa pamhosva dzakadai pane pekuti munozodhurirwa nezvinhu mbanzi wedu iwe kana makazvida kutorana nomwenyu mega muri vairi pasina umwari kutiona shamwari shuwa kwanga kuri kushatirwa kuita takaita sei ndakazvida zvinonga tichidzusisana itiri wangani sandizvo handina kuti makazvida handina kuti makazvida mapurisi Akutotonga. Simuka hii. Ndakatotendera kuti musingamudare.